Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachivhitivhiti cheHatsirare 263. Muri yeZimbabwe panapa chake chikuroverai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uri mutsva uchangotanga kusvika pano pathis YouTube channel, ndiri kukuudzai kuti subscribe moturn on the notification bell naika kuitira pese panonodzoka manews updates uchangove uri munhu wekutanga. Ka statement aka kekuti please subscribe kakuboha vanhu. But ndikuitira tipinde 200,000 subscribers before the year end. Muri yeZimbabwe before the month end, month rapera getting with the year end. Muri yeZimbabwe update andinayo update iyo yandanga ndichiita live paFacebook. Yaita live paFacebook hama yedu iyi iri kutsvaga muprofita anobatsira kana zvisati zvakuwira unogona kuti ngandichiskipe chividhio ichi hachina basa. Asi zvakazokuwirawo ukazouya uchiti hatirare toda help plus Mwari anoona pawakaatenda mumwe munhu achirwara, pawakatora nguva yako uchiteerera nyaya yomumwe munhu achirwara, Mwari anenge achitopaona ipapo. Nyai mukadzi uyu ane 13 years ane nyii pahuro. Achataura pathis video ende muchanzwa kuti chii chakakonzeresa kuti nyii iyi iende pahuro. 13 years muri yeZimbabwe zvinokatyamadza, zvinotyisa. Ndandichiita live paFacebook then anga achitaura nyaya yake. But wakapedza kwa kuona this video, subscribe this video nokuti ndine update yamai avo vakaurayiwa nemwana wavo vakakandwa mumugodhi. Ndomutauro wazviri kuitwa. Ngatione first update. Taura henyu ndafona. Nditaura hangu. Taurai zvinhu. Ndozvinanditaura zviya dambudziko riya ndanisambotenga airtime yangu ichizosinoka kuti taura nemi. Saka kana mati nditaura henyu ndakuchitaura dambudziko. Ininiwo ndine dambudziko regiswa randane 13 years ndinaro. Ndakati amweni angu akaenda ndikati atete akaenda unorongedzerwa chikafu ndichabva kungosununguka ndikapiwa chikafu. Kachikati tikubaba inenzungu nyimo machichitinenyi. Hello mama. Saka peda hello. Tangirai pakatangira nyaya kubva kuna mai guru zvatambokurukura paya. Alright my father. Ndingati inini ndakarorwa nemurume wakanga aine mukadzi wakashaika. Saka mukadzi uyu unonzi wakadyiswa. Adyiswa asi unonzi wakapiwa poison mumukaka. Then poison iye wakabva arwara obva afa. Afa kudaro after 8 months mwana wakabva ateerawo. Mwana ndokuti wanga ane 8 months wakabva afa aine 8 months. Akafa nemwana. Iyoyo sorry. Akafa nemwana. Ndingati wakabva kupiwa chikafu, wakapiwa poison. Chikafu food poison. Achabva kungosununguka. Zvimwe chete sezvandakaitawo ini ndakabva ndichabva kungosunungukawo mwedzi wandasununguka. Ndo mwedzi wakapiwa mai guru wangu chikafu achabva kungosunungukawo. Alright, taurai. Saka mai guru wangu waya wakabva adya chikafu chocho asi anzi wakatotaura akati chikafu cholabva kupiwa ichi hachina kundiitira zvakanaka. Panguva yacho iyoyo zvakatoriita zvega kuti pane zvaitika zvisirizo zvandaidama. Saka zvadaro akabva arwara akasara akadiki kusvikira mai guru akatisiya akabva ashaika. After 8 months mwana bva azoteerawo. Mwana wanga akabva abereka wakazoshaikawo ane 8 months. Saka murume uyu wakabva azogarawo zvimakore zvaakagara vatazosanganawo kwauchipfimbana kwakuroorwa. But inini history ndakatozoizwawo ndamumusha imomo ndo zvakatoitika. Zvikandishungurudza zvikandinetsa kuti apa ndanyura anobvira nateswa kuti kwakusati kwanyatsoitwa zvekuteswa zvakanatsa kungwarira zvaitwa mazuva ano izvi. Saka murume wangu pamuone chirwere. Saka ndoita sendada kutoshungurudzika mupfungwa. Ndakandozoti ndagara ndakagara naye makore ndifuna zvima 10 years ndakagara naye ndovanga arega ndimboenda koteswa. Inini wacho sekuti murume wandagara naye kwenguva yakareba nyesa kuona kuti zveshuwa mai guru ipoison here kana kuti chirwere chemazuva ano izvi. Ndobva ndaenda koteswa zveshuwa ropa rangu rakamira zvakanaka harina kana chirwere. Ndobva ndati obvious hapana chirwere zvekuti dai murume obva ateswa obonekwa akanaka anova achizoti ichokwadi. Saka inini panguva yacho ndakamboti nonokei ndikakuona situation kuti zvakamira sei pera ndakarorwa ipapo. Mimba yakabva yabata. After 5 years ndagarisana nemurume uyu. Ndobva ndagara
ndobva ndazosvika panguva yangu yekusununguka ini ndinobereka neoperation. Saka ini ndakabva ndanzi ndiende kutaundi, ndiende kooperetwa ndiri kutaundi, ndimirire madhezi angu ekuoperetwa ndiri kutaundi. Ndobva ndazoti madhezi acho ndobva ndachiti ndasununguka. Mwana ndasununguka mwana asati atombosvika mwedzi. Ndakabvadzika kumusha kuti aende kooshuma. Kuti mainini murwara wasununguka wane mwana womukomana. Asi akabva arongedzerwa chikafu ari kumusha ikoko. Kumusha kwake. Kumusha kwemurume kauko. Kumusha kwemurume ndokwakaendwa natete. Tete hanzvadzi yemurume. Hanzvadzi yemurume ndiyo yakaenda kumusha ikoko. Iyo zvairongedzerwa chikafu. Chikafu chicha chakasanganisira kuti paine nyimo, nzungu, chibage, matikiti nenyi. Asi zvimwe zvese izvi ndakadya handina taona yandakaona. Pendakazoti ndakunokora munyi kudaiwo, ndakabva ndainokora nyi, ndobva ndatanga kutsenga nyi. Ndobva yaita kudaita mistake kudai. Kuda kuti ndikosore kana kuti ndichaiso zvakabva zvaramba kuti nyi iyi yaidini. Idzike kubva pahuro apo. Ndikati asi ipapo ndakabva ndatotaura ndikati inini nyi yendayai haina kudzikaba. Asi mumusha imomo hapana wakambozvita musoro. Hapana wakabatikira mazviri. Ndobva ndazotiwo regai ndichitosiye zvakadaro. Kuti nditaurire murume wacho haasi kutongobatikanawo ndizvo kana kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ndobva ndati zvekare chichigara chingondishungudza kusvikira ndakati regai ndisiyane naye hangu murume ndimboona kuti ndimbozvigarira ndega. Saka dambudziko racho ndindori naro nanhasi. Mwana izvizvi watova ne13 years zvakangodaro. Mune nyi pahuro. Ndingori nenyi pahuro. Chero dai ndikarusa because pa13 years ndinotaura pane nguva dzandakambosvika panguva yekurwara. Aire kuti unozwa kumwoyo kumira uchirusa. Pendinorusa paya ndaichitaura kuti pamwe inogona kubuda asi yakaramba. Saka ndakazoti mwana uyu unogara kumba kwawo kunana tete wakarongedzerwa chikafu. Kuti tete nyenze kwabvunza kuti tete chikafu makarongedzerwa ndiani, tete haasonatsa kudya kujikaba. Ndofunga anozotyawo kuti munhu ukama zvinozondinetsa kuzoripa kana zvikazombuda pachena. Haasonatsa kundijekera zvakanaka ma. Saka mwana wakazoti ndakazoti inini chimbondiperawo mwana last year 2025 apa ndobva ndachiti muna August chimbondiperawo mwana ndigare nemwana kudakamvura kwenandiri kwamutaro. Obva ambondipa mwana uya. Mandakagara naye ze2 weeks. Ndakangoti pakati peusiku sinzi ndakaroorwa mushe mwacha ndakamborota zvemushe imomo kuti zvakamira sei. Asi zvataenda kuita zvekuti pakati peusiku takarara. Handizivi zvinanga ndichitoita inini pachezvangu nekuti inini kumashure uku ndagara ndine hope dzendinombosorotawo. Ndichimboitawo zvimwe zvandinosomboita kudai. Asi handibatsire hangu andipindi chechi yemweya. Asi zvakangondiurira muhope zvichizi inini mbuya achimbuya ndinongogara ndichifungidzirawo kuti mbuya akandurira kuhope ndakarara achiti inini usanetseka hako ndakakupa chikafu. Asi mapire ndakakuita chikafu aya nyi iri pahuro iyi handina kuzvita ndiri ndega. Ndomatsanangurira akanatsa kuita ndiri muhope. Saka mwana akazwa kuskrima kwandandichiita. Saka mbuya aya akabva atora kapleka ndiro kakaida kutanga sembiya. Mbati yange yesimbiya yedhadha yange ari mbiya yekutsetsa yemuti. Obva aisa mushonga waakaisa mundiro ye obva atanga kukurunga. Mwana ndobva akabva andimudza kuti mama because inini ndaenda kutonesana nawo kuti nditaurire kuti chendakanyanya kukushaishire mushe muno muchii chemukabva matadza kunditaurira pane kuda kuti mubva masvika pakusvika pamondisherera gomba kudai. Dai ndandakakamarisawo musha zvingawani makabvisa mari mukaroora. Saka chakazokunetsei kuti mutaurirewo kuti ino wakachira chakati ndicho reason iyi yatoda kuti isi chikupfudze ngoti wakachira chakati. Awakatadzaona sautsanangura akangoti ini ndo zvakatoitika muroora. Asi andinozokwanisa kumwa mushonga iwoyo asi anga kutogadzira mbuya muhope nditori muhope. Ndakazovhiringidzwa nekuti mwana wakabva azondimutsa ndozvabva zvapera zvakadaro. Saka nhasi zviri kundondishungurudzawo. Saka nhani chikukumbirawo rubatsiro kuti ine nguva yekuti inotombobuda kunga magararwa pahuro apo. Panondidzimba panondibata nguva refu pachindirwadza. Especially kukaita makore kana dzimwe dzenguva kusitorina makore panondinesa. Alright, ndinoda kunzwisisa kuti mbuya ava ndimbuya paka ida kupanzwisisa ipapo. Ndingati ndimbuya wakabereka tezvara. Alright. Alright, apa muri kwaMutare handiti? Ndiri kwaMutare. Alright, zvandichaita ndichitogadzira video yandiri pa live vanobatsira vamwe vanenge vachiona
ndichakupa 50 nhamba dzevamwe vanobatsira kuti ndichapa vanobatsira nhamba vokutanga yanditi. Alright. Saka nyi iyi yane 13 years iri pauro. Nyi iyi yacho ane 13 years iri pauro. Ndiri kuneseka zvakanyanya nenyi iyoyi. Alright, makamboendere muchi. Mashara kuti kune kunobatsirwa uchizwa mari dzinochajwa dzacho. Inini kuti vachokwadi handidi kuti nditaure zvinhu zvekunyepa. Ndingazoonawo mwana wangu kana akabata-batawo kuti kuzotendawo. Asi mari dzinotaurwa dzadzo kuzvikora 400 mari dzakazara handizokwanisi kudziona nekuti handiendi kubasa. Ndinotogarawo pamba paabereki. Alright. Imimi pamakaenda kuchipatara makanzi chii? Ndakanzi nditenge umwe mushonga wendakanzi nditenge ndikatenga asi hapana chakayaita ba. Hayi akaramba kudzikairuka pamuza kuti ngeyechivanhu. Kokufambawo mumasowe umo mune kudzin'anga makambozviitawo? Takamboenda kumaprofita zvaindonzi wendaindobata kazhinji ndiwe wachiti hanzi iwo wakaramba basa rotada kuti tiite. Alright, but imi muchirorwa musha pane hopewo here dzakambouyawo kana kunzwa kunyeururwa nyaya yekuti imimi mubate basa rachona rakamira sei basa racho? Basa racho iro rinenge richinzi tifambe tese panguva dzeusiku. Saka inini zvinondinetsa ndezvekuti zviriwo pamwiri pangu kudai so ndakazvitarisa. Ndinopuwa hope. Dzimwe dzinotozvityisawo dzetisingagonobudzira zvekuti kana pandinofamba ndinotonzi iwewe ndofunga kana kuti ndozvinogona kutadzisa kuti ndisapindawo marriage. Nditorinewo zvinhu zvazvo ndinooneswa ndakarara. Panguva dzeusiku ndotsvaga banga. Panguva dzeusiku ndinooneswa izeni kana muroyi akapinda mba. Handioni nguva dzese zvitori nenguva yekuti ndogona kuona kana muroyi achipinda mba ndichitorwisana naye kusvikira abuda muroyi iyeyi. Saka pena ndakatororwa futi pekutanga ipapapo. Akatonditi iwo mwana iwo neeji yako nezvaungoita kana hazvisi zvisaizi yakoba. Utorinawo zvinhu zvekutoti uwo uite basa. Saka meno chinenge chichivhara-vhara. Kana izeni mendinondofamba murodhi ndikaenda kana paruzhinji kuna anoona anotaura kuti iwozvo chinokupa jambwa nemunyama inyaya yekuti hausi kuita basa rounzi kuita. Basa iri ndofunga achitotaura kuti ngerekuda kuzama ndofunga kurapa-rapawo kudai soka. Saka ini ndinopindawo chechi series zinoita izvozvo ndonamata chiwashitawo. Alright, but kumashure hapana here rimwe dambudziko ramakasangana naro before musati masangana neiri? Handina. Rekuti kudyiswa handina kumbosangana. Ndingati ndiri form 4. Ndakapane musha wandakamboenda wangu. Ndingati iri dambudziko rajandiclarify kuti ndiri form 4 ndopandakaita dambudziko rekumboyiswa futi. Ndakazviba dumbu ipapo ndikasara padiki-diki ndikafa. Handina kuzofa but ndakatambudzika kwenguva huru ndikasara ndaonda. Because dumbu rangu rakazvimba. Ndikasara ndaonda. Asi izvozvi mwiri wangu kuti upera hausi kupera banisiswa ichi. Hausi kupera harina dumbu rangu harinozvimba but chandiri kungozwa kunyururwa kuti pahuro pangu apa pane chinhu chisingatobvi chero kukosora kana kurusa hachibvi kana dai zvinodii. Alright mama, vanhu vainzwa nyaya ndasvitsa kwavari. Alright mama, muwe nenguva yakanaka. Zvakanaka hazvo wangu hazvo kana vanenge vandibatsira handifungi kuti ndingazoshayawo $50 yekuti ndingazotumirawo kana zvaitawo zvakanaka. Ndinotenda mama. Last update iyo muri yeZimbabwe update iyi ndaitora kuna vaBhozhongora. Tinoziva kuti kana tiri teze tiri kufamba mubhandi renews chiitiko kana chaitika chakabudiswa navaBhozhongora chabudzwa naHarare chakatorwa naNhingi hatinei nazvo. Chikuru kusvitsa message kuvanhu. Dakusei muchinzwa nyaya wapedza kunzwa nyaya utaura zvaunofunga mucomment section. Ini semushamarari wenyu semuzivisi wenyu wenhau kana kuti makuhwa ndafunga kukusiyai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Kapa ndapindira muri yeZimbabwe. Mapindira papi baba Isabel pande kunodzikwa chihota chifu mudzimurema Sabhuku Jani. Nyaya yaitika muri yeZimbabwe kutaura kuno kuti vanhu vari pamatambudziko kuchema. Kuna amai vakani vana vanokwenda kuita ivo vatanhatu 6 vane murume wavo vanogara pamba pavo. Murume anogara mukati meguta reHarare ari mukati mekushanda. Asi zvaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti amai vakashayika pamba apa vane mazuva akawanda vasingaonekwi vari pamba. Pamba apa vanogara nemwana mukomana mumwe chete, vamwe vasipo, baba vari kubasa. But kusvika kwakaitika pamba apa pakabobiwa hembe
nezvimwe zvaigara zvichayikwa pamba. But vanhu vanga vari mukati mekubvunza mwana achikotiza asingawanikwe mukati mekugara pamba apo mai vasipo. Vanhu vachibvunza zvinhu zvichinetseka. Chakazoitika ndechekuti mwana komana wine vamwe vake vakatozoonekwa zvakare vaine zvimwe zvinhu zvakafanana nehembe dzanga dzabiwa mumba vamwe vachitozvipfeka netimu rake. Ndope vakatanga kubvunza kusvika vaudza mapurisa akuita basa kusvikira vana vazotaura kuti regai tikuzivisei mai tisu takaponda vachisanganisa nemwana wachona tichibva takaenda mumugodhi. Kutaura kuni kwadi kuti mhuri yeZimbabwe vanhu vakatoungana pamba amai vachiri mumugodhi havasati vabudiswa. Umwe mwanakomana wevamwe papo ambozotorwa but vakomana ava vanosvika 6 asi vachiri kutaura kuti ivo havasati vakwana. Kune vamwe vachazotaura papo but timu rese rataurwa iko zvinozvi riri pasi pemakore 30 riri kutaura kuti izvo riri pakati riri kufungidzwa kuti riri pakati pekuurawa kwamai. Baba Isabel, mungaziva here chikonzero right mapurisa vari kuita tsvakurudzo asi mukutaura kwavo vakomana avo vabatwa vacho vari kuti vakaurayirei amai? Nyaya yekuti izvo kana amai vasipo vanenge vari vanhu vakukwanisa kutora zvinhu pamba vachitengesa nenguva nekuti mai vanokonesa kuti vatore zvinhu vachitengesa. Zvinhu zvipi? Midziyo yepamba. Asi vakomana vanoita zvemadrugs. Ndo maonero angu mukoma KB zvinenge zvitori nezvemadrugs mukati nekuti vanhu voda kugara vachingowana mari vachitengesa. Saka vakomana vanoratidza kuti ndofunga maoko emapurisa vachataura chokwadi kuti nyaya yavo yaimbori yei. Ndiani azoona mutumbi wamai ava mugodhi? Vatozvitaura vega kuti ndoma vari mushiri mekubatwa ivo vakutaura kuti tiudze kuti imimi izvi zvimwe zvamakapfeka nedzimwe hembe dziri kuwanika idzi dzamuinadzo zvinhu zvakashayikwa pamba paamai vasi kuwanika kusvika vazotaura ndepari kuda shoko rekunzi takavatema nedemo ndeti vatakakanda pai takaenda mumugodhi asi mwana waamai ava ari pakati pevanhu ya zvakaoma. Mwana waamai, mwana nyakubereka. Mwana nyakubereka. Number 4. Number 4. Ya zvakaoma Baba Isabel, zvakaoma. Regai katenzwe kuti tsvakurudzo yemapurisa inobudisa kuti